Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Gaini mutende mwari wa Saint Peter. Mbegela bamuzima wa Saint Peter. Peter mutumwa wesungano. Yena marongwa Peter wa kulaganyo. Tine mureweri mumwe chete. Yena mwemedala mongwela. Akatipe wanu na mwari. Mwari tuli mudino. Aloani Yesu Kristu. Yesu kasebele muramu. Hallelujah. Amen. Sina kurutiwi wache uye. Amen. Aditi tese takati sina kurutiwi wache. Kana wine taro na hii mkuru chewa wasiripana bonga na hii usiripana. Wakatarisa kupaona kuti waripo ndizo saka usina kutika. Wani takatenda kuna matamwariwe mkuru wenu chewa. Amen. Takati sina kurutiwi wache wapani. Tipana wakati sisa nzira. Rona itokitika siri pano. Ayanga siri pano kikana isisipo. Mana arikupimirana nenere manera. Waitengwe mere chon. Chechi ajililo. Amen. Hallelujah. Chechi no itai. Kereke keo. Chechi no itai. Amen. Hadi mamuro high five. Mamuro high five. Amen. Hallelujah. Amen. Ruzi siwa kuti chechi makaneta. Yaitero rapile. Asizanga sagana kuti chimwite chiona iti. Mie unokole kutuka rinde moletelo. Nakuti panonga mweya wandiri kufema. Kawa kuna lema kuhukwala. Watatungizana pakurona high Oi five. nokore ili haritana ya. Kutukorone Eberaha umukasiya. pana. Jabulele no. President. Watenda kuti ngatiwe ona iti. Bale ria Kuti panonga mweya wafema. Kuti wakanita waite simba. Ngezaura nyaya A5 hapana Amira indisapedze nguvu. Amen. Kutaura imweni nyaya tina manirwana. Nyaya ndakapedzisira kuiona kumakore anenge 12 ekumashure. Asi pamusangano iwo uno uyazadziswa. Zvandidudzira imweni nyaya kuti zvese zvinoitwa zvinongoitwa kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Mutambo unoona zvakaitika. Zvaivaita kuti ukuru hwaMwari huzopupurirwa. Amen. Hallelujah. Ndina musangano wandinorova iva. Hakuna mleto kile kaolofa. Asi Mozambique ndakapedzera kuona chimbo musangano wari 2. Meko Mozambique wale babeti. But nyangwe isiri zore ma introduction. Let's tatila. Nditendere kumbosimudza Mozambique zvishoma. Meko mpiona atele. Mozambique. Ayo mariba. Ayo, kusimukai. Yo way.
Haleluya. Kunyange wanga wakawarairwa. Yala batante baitebete. Asiwanonga mutinimira wakanzwa. Mina bautamusumomo we. Kuona munavura pakicheu chetu. Wakitakafana utiti mahire basipiti yoyo. Kristo saka muri kona muri musangalo yoyo. Wasambiki ya radisa. Amen. Reza. Shirangani. Reza. Ndizvo voice ranet. Warasika shona. Even one way. Leo kulala mwela. Ayi wakungota uroe. Kero na chiputi pesa. Kero na Afrika. Kitara na. Wanoit todosh. Good night, good night. Amen. Ari bari wakana. Godi mwato mole mo. Asingori mwari. Hasimu jimfela. Asimwari wasendi. Neko betuleha. Amen. Hallelujah. Amen. Mwene watungamirira ndinga wasimuzi. Bangu bata pela kitakulemeleta. Ona minister Chirere. Rechirere. Mango ona ne iso wanga wachita. Lemoni kaka nazi. Amen. Mwene wanosikana ne mabasa awo. Amen. Mwere baiti katitiro. Mumesongo naona wewe ndio waita ambassador. Keboni ambassador wale hatelo. Meta mbele na ambassador wako. Hallelujah. Amen. Mungu wajikisiwe sera nyaye mwe mutsewe. Hakitsira umoni. Wandi kipa kushambatsira kwatuita St. Peter's PhD. Arijaka rongole ta PhD St. Peter. Kana tiri kutaura nyika dzemu Afrika. Karubra kama Afrika. Kana dzakupfura 10 dzakamuchira. Kona le babale sona. Hallelujah. Amen. Ati kana tiri kutaura nyaya ku Europe. Karubra ka Europa. Pane 4 dzakamuchira. Kona le babale Amen. Ati makona wendaka senda last week. Bakine ke ba kopile bike hitile. Wakapa kumalawa wakati ndio utendekira pana. Babare to koma laure so. Wakati wakamuchira surprise chetarowa nacho. Hallelujah. Amen. Amen. Kana ona surprise. Ale wena khakamalo ye. Naona kunyangwe nini? Eki boni Ndisina kuyigadzirira. Sasa ufanele kugadzirira surprise. Karata no itakene kerese. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Timu ya baba Botswana. Kona le bona matombo Botswana. Yakazwaiwe mhepo yakafura. Ile batoko bitshona le ndiko. Ba ula ba uka. Lebelo la hajeweta. Hallelujah. Amen. Angeke thina wendo. Bathingati bolwa nepakho. Ilari mane mweto. Imwe speed yakafura nayo. Dela khaba. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mere kambe from Jerusalem mani rekore. Kona le mwana la uka mo Jerusalem. Ndi apostle kwanya. Apostol Ganyanya. Akazwa mawili maungira. Alifanya mwali murumaiza apostle mufima. Jaje halo. Ana alikutifwele pale. Ana alikutifwele. Mwana uchanika wa
avazivi akasandapinda mumweya vatungamiri hamuna kurasika kufura hwema hwamatedza mahubata vati munogona kufemba ozororera Umanaze ndipita mambo ndipita mambo ndipita wakati umanaze ndipita mambo Sheka uri baba.
kuna mata aisiri na we kutukana khani ya go rapela se go khobana aisiri na we kurisana ne kuda kwe makereke ebile ga se go lwatsana haleluya yakangonaka kuti utere mwari wa unonzwisisa kanke go sala morago modimo o morata mo morata kunyangwe mukoma ne muningina kunyangwe maine mwana re le ngwana abuti le monnawe haleluya kuti pakupedzisira ungori mai kana kuti ungori mwana kobe masika hapi haleluya anditi maona mbuya gwanyawa ndio wakabereka aposto wanga wachiimba amen mbuya keleo bereke
Amen. Uyagwanyawa wari kutera Mwari wa St. Peter wari ku PhD. Amen. Uyagwanyawa arapela makereke nya St. Peter PhD. Apostle Gwanya wari kutera Mwari wa St. Peter wari ku AFM. Arapela Hallelujah. Kuti mwana amanyira kuna amai. Amen. Unyangwe wari kupfura hawasi wari kuzoti pakupedzisira tinonosangana kumba. Amen. Nekuti kunyangwe ndanzwa kuti wari munzira mukupfura wari kuenda kuna archbishop wedu. Baba archbishop waro. Amen. Amen. Kuna archbishop wedu. Archbishop waro. Amen. Nadzirisika kubva pamanheru ano. Ibakane. Amen. Wari kudenga watibatsire. Kuti mashoko yataura agadzirisa zvakawanda. Aramba anoparidza achituka kereke. Amen. Regai ndinyanyotenda kuboka rose raenda kunamo. Ndinoziva kuti mama akatarisira kuzotenda sevhisi yapera but ndicharamba ndichikutendai. Kenaketsela uri lukame lwa sevhisi fela. Nekuti mutinimiro wemagadzira muwedza washamisa. Ka uri sirodumo siutlwaetse mawedza. Maelders izoitirwa zvakanaka. Borache maenzarano lebo. Nekuti muchiriko kunyaenda nzwa ndiri kwanzi chechi yakarongeka mhani tarisai majina. Lo santero lukopiko salerutwaletse ka thulaganyo ene timing lelo la minka hano. Wachitaura nawe kuti takuwadzwa nechechi dzine mafundisi mayouth. Amen. Asitarirai kurongeka kwakaita maelders angu. Bangwe ba re salere bona banana la ba baruti me gompieno bole ka thulaganyo ya ba bagolwane ba rona bo elle ka ba tinga teng. Regai tigamuchire elder maoko pamacheke. Ndoziziva kuti mangwana rinenge riri zuva guru remaintroduction. Tsatsi la kamoso ke le legolo la go itsise kgaolo nngwe le nngwe ka bontle jwa yone. Manhero ano evangelisa yataurwa ndaumbotenda nyika dzapo. Phirimane nyefagedise rarabologwe kakelelege matse otlhe. Nekunzwa kana kuti mumabhuku angu zviri kuratidza kuti Zambia yapano. Zambia yano yakatikuka. Haleluya. Amen. Mozambique yapano. Botswana yawe pano. Malawi yawe pano. Haleluya. Lakini anofara nikuti apo tainamata maringe nemutambo uno. Ari lebe nkari nakone rapisa moleto. Waroyiwe nyika ino wakatozvinzwa wakaitawo minana yawo mudziroti. Baloi bane bataile ditsela tsotlhe. Asingatitendei Mwari wa St. Peter nekuti wose wasvika pasina tsaona. Neosati wasvike pasina tsaona. Ivhangeri yedu yemanheru ano sezvo riri zuva rechina chemadzimai, pane wari rede here kunzwa shoko kubva kuna mai president. Ndichawazva nekuita imweni mhekekere mwana wamai. Amen. Haleluya. Amen. Mama kana wachinge wapedza ukutonjwa gagwe. Amen. Haleluya. Anoprofita nesi ndiani? Profita Ruke. Ndiani ari kuvhara? Ari andotemba sungano maijarijo vanopedza nyaya. Haleluya. keza khanje Priest wachazovhara. Ndonono. Wari kudenga watibatsira. wana wodimu tuse